Baba, murikuona sei life yetu kurarama munomi. Ah, koyaita sei zvayo. Mune baba vana vedu 3 vakura. Apa next year vanenge vakuenda kuchikoro. Apa tichiri kurarama one room. Ah, iwe, relax. Mwari ndiye anochengeta vanhu, noti isusu. Zvichaita. Panenge graft kangandwa muri online up. Ah, saka relax. Apa une tikutambira mari dzakapera kutara. Hatikutambura baba. Kubva kana muri mimadaro imi babo pano, tinongoteerera. Saka ndinovhunduka. Baba, Tobias Dube ari kufona. Abvira kufona kubva kutara. Samudaire, ndomboko kayai kuda kundisungisa yai. Hapo samudaire. Ah, upi? Uya, anorwara uya. Ah, manje nhasi ndakumupedzera. Ndakumudzidzisa chikoro, ndamudzidzisa lesson. Iwe, usa. Iwe, ii. Hello, Tobias. Hello, Tobias. Tinotaurana muri telefoni. Juan yo, Juan. Ah, baba, dere munhu wenyu, takaterera. Eh? Mandem. Muzi yangu ndabva kuscan. Mwana vake ma twins. Oh, okay. Wabva kunoscana ma papers aya. Okay, saka unozosiya next Friday. Tobva tama stempa Adongo stempwa chete. Ani wascana bobo. Eh. Iyo mandem. Mwana vako kuma na ma twins. What? Une mom twin food. Akudawo zema online jobs. Manevu. No problem. Salama CV zenyu chakubikira ibikira ndo kugadzira ndi. Ndi chimurume. Ndobva nango September zvese ndimazvo. Iwe ndati ndiri pregnant. Iwe. Manevu. Iwe. Ah, president. Zva president. Ega kune ma elections ya. Atosvika gore rino. Imbaba, musada kunyebera ndimapenga ndi. Musada kunditsa mwana bipa. Ngware chipap. Kuto tanga kungu popota nyaya dzako sina order. Pando kafonera ka hureka kwa. Dato kafonera. Vanhu basa. Vanhu basa. Ndi vlingizira vanhu basa. Haa. Rege ndende kudoro kune unwa Varume uku. Kutaurisa too much. Iyo. Tsoko karapu. Andi utuko iso zanyini. Kwanzi chie. Rapa mpaya. Mshandi kuta. Nika hureka uku. Dato nane kuno. Dato nane kuka hureka uku newe. Ndoe na newe. Kwa hureka uku ikaku. Kumifunga ndri mwana mdiki. Tendereza brain. For the moment, I'm digging.